Zita ndiani? Zita ndonzi Fabian Elesani. Fabian Elesani. Makamhangarirani? Johani bwana Yesu. Nenyaya yei? Nenyaya yemotokari. Nenyaya yemotikari. Takatengeserana neRed Dubai. Aitengeserwa neRed Dubai ndiani? Ndini. All right. Ini Fabiana Elesani. Tiri Fabiana Elesani. Ndauya mudare raMambongezi. Ndauya mudare raMambongezi. Makamhangarira? Ndakamhangarira Johani bwana Yesu. Nenyaya yemotokari. Ndichataura chokwadi choga. Ndichataura chokwadi choga. Ndikataura makuhwa dare. Ndikataura makuhwa dare. Rinondipa mhosva. Rinondipa mhosva. Mupei. Inini chekuti? Inini Johani bwana Yesu. Ndauya mudare raMambongezi. Ndauya mudare raMambongezi. Kuzozvipindurira mhosva yandiri kupomerwa. Mhosva yandiri kupomerwa naElesani Fabian. Ndichataura chokwadi choga. Ndikataura makuhwa dare rinondisunga nemhosva. Ndikataura makuhwa dare rinondisunga nemhosva. Atenda. Right. Makasununguka kupira dambudziko ramuinaro kudare muchitaura zvine upenyu, so that munhu wese anenge ari mudare anenge achinzwa kuti munhu akanga achiti zvakati. Dare rinogona kuitwa nhasi ropera mangwana romuka, rinoda kuti umoti aiwa zvautaura uri kunyepa paya wakati zvakati, nekuti anenge arimo achinzwa kuti shuwa wakanga uchiti zvakati. Umwe anozogona kukubatsira mune ramangwana. Saka toda kuti tisununguke zvedu kurondedzera nyaya yenyu makasununguka. Taurai. Pamusoro mambo nedare. Mugore ra2022 muna August ndakaita chibvumirano naJohani bwana Yesu chekuti anditengesere mota neRed Dubai. Ndakashanda nemota iyoyo mari yaikwana kuita iyo 9,200. Ndikamupa pamari yaifanira kubhadharwa yanga iri 9,600 pamota iyoyo. Asi ndiri pakati pekushanda mota iyi yakambofa. Akanditengera engine yakaita $500. Paakauya kuzotora mota akauya asingaratidzi kuti anga auya kuzotora mota. Mushure mekunge mari yanga yasara iyoyo neinjini yacho ndakundikana kuibhadhara. Saka akauya akatora mota, asi musi wasvika ndanga ndine $300 cash yandanga ndakabata. Akairamba mari iyoyo, akati ndoda mari yangu yose yakakwana. Mari iyi anga achiida yasanganiswa 400 yakasara ne500 yeinjini ichiitwa chimbadzo. Yaifanira kuti ndiidzosere pakutaura kwake iye achida kuti iite 1,800. Saka ndo pataikonana ipapo, ini ndichiti inogoitwa chimbadzo sei. Mota iyi yanga yambotorerwa vanhu vaviri ndisati ndaipuwa, vainzi vanga vasingaishandise nemazvo. Saka izvozvo ndinofunga kuti ndo zvakaitawo kuti injini iyoyo itadze kundipedzera basa rangu zvakanaka. Saka ndo chimiro chiripo, akanditorera mota iyoyo, mari ndakamupa, ini handina chandakawana. Agreement yaiti shanda uchibhadhara mari kwaari kusvika mashandira motikari, mari yaidiwa 9,620. Right. Imi yamakashandira imari? Ndakashanda 9,200. Iwa pasara balance ye400 kuti munzi mapedza. Iya yekuti kana dai umwe munhu ari seni ndozongoti shamwari ka 400 zvaitika but hapana chingaito ndichakunyima motikari. 9,200 pa $9,600
ndotora 9200 ndoisa muhomwe ndokirieta tumwe pamusoro potozodiwa mari 1000 something ndozvamukutaura kai ndo zvandiri kutaura regai tinzwe ndiri kuona mune mabhuku pane agreement here agreement haisi apa iye ndiye ane bhuku rataisainirana mari yandai rauya here kudaro mabhuku tandinawo tese kuranga risiri rimwe kuuya kudefense maybe zvazvakanakira munogona kunge muri munhu angotouya kungoti aiwa zvekutorwa nehama yangu ndo zvakaitika zvakamira sei nyaya yenyu pamusoro idai mosiya kubatira pasi pamusoro idai mafambiro akaita nyaya ndeyekuti pane murume anonzi Tendai Flat akatsvagira murume uyu mota kwandiri achiti murume uyu ada kuti atese abetserikana ini ndikabva ndati ngauye titaure murume uyu ndokubva uya tikataura tikawirirana kuti achashanda achindipa $30 pamazuva mashanu 2 days ozvishandirawo kuti azvikavhirewo nipo achazofa moto kuti agadzirisa zvadaro mari yatakakalkuletirana tikawandirana takawana $9,240 kuti ndoye achandipa mari yakakwanisa kundivipa yese ndakukanganwa sezvo paine nguva asi ndakawana iri kuma 7,000 something zvichireva kuti pampasara kuma 1,000 ndichakuti handichanyatsi kuziva sezvo pane nguva zvadaro chakazoita kuti ini nditore mota ndechekuti murume uyu angave kuita kunge ane kumwe kwaari kushanda asi inini asandipi mari yainge isauyi pamutenderano watandakaita pakupera kwesvondo kuya iye ainditi mota yafa asi pane zuva randakawana mota iri munzira ichifamba pamwe ndikaiwana yakafa murodhi asi kwandiri mari yainge isauyi ndikati ngatigadzirise mota inini ainditi handisi kuda kuwedzera chikwereti inini mari yandaigadzira mota ndandisingamuti chimbadza ndaingogadzira mota yonaka ozondidzorera mari yangu kutiwedzera mazuva zuva raifanira kupera contract yedu yange iri musi wa18 December 2023 pandikazotora mota ini ndakatora mota muna February ndofunga handichanatsi kuziva zuva ndatora mota muna February teve takonana mukutaura nekuti ini ndaimuti uona chimwana iwewe mota kana ikaita problem kana kuti ukaita challenge yawaita ndifonerewo undiudze ndoziva kuti zvinhu zvakamira zvakadai ini ndoona ndokubetserawo sei basa rofamba zvakanaka asi iye anga asingaiti izvozvo haana kana zuva rimwe chete rakandifonera zvadaro mukutaurana kwataita kaona kuti tenge tikutadza kunzwisana ndikafonera munhu anga akamutsvagira mota kwandiri kuti aidze kutiyananisa tikataura naye pafoni achidzotiyananisa tikatadza kuwirirana ndikati sezvo tirikutadza kuwirirana inini mari mufoni ndisina zviri nani kuti iwewo uzotivera kumba tonyatsokutaurirana toenderera mberi nebasa kubva zuva randakatora mota zuva rekutanga ndakaisa pamba peshamwari yangu iyoyo ndikaziva zuva retatu ndakuda kutora mota yayi ndikawana yakabviswa exhaust ndikati handipowo exhaust ndokubva ndipindurawo mashoko anga asina kunyatsa kuti okei ndokubva ndaona kuti zvinonetsa ini ndikazoramba ndichitaura nemurume wetichapedzera takubatana saka rega nditese ndingobva nemudziyo wakadaro ndikaenda kumba ndikati hauzotevera totaurirana toenderera mberi nezvinhu zvatinchita tichiita kubva ipapo haana kutevera kusvika nhasi pandoya pano ndokuziva kwandoita pamusoro ida ndofunga murume ari kutaurwa nezvake kuti Tendai Flat anotori neuchapupu hwakanaka hwekuti mari yatiri kugonana nayo nemari yandakabhadhara akaudzwa tese tanga tichimuudza murume iyeye saka ndofunga anogona kuuya otaura kuti ichokwadi here zviri kutaurwa nemurume uyu kuti handina kumupa mari 9,200 kukasara mari yenjini ne$400 pamari yemota chaichaiyo yanga ndichibhadhara. Chandanga ndichida kukubatsirai
vanhu kana muchienda kumatare zvikuru hatidi kutambisa nguva yedare. Sei ndichidaro? Chinhu chakanaka kana munhu waakuenda kunorima, tinorodza muromo webasa, handiti kuziva kuti taakuenda kunodii, kunorima. Nhasi uno tiri kuuya pazvinhu zvemakakawa anoti ndakabvisa zvakazodai, iwo ndikazodai dai, handiti bhuku haripo panapa ramakanga muchiisana maagreements. Agreement kana ichiitwa hainoitirwa ku-one sided, handiti mapona. That's why muchiona tichinyora bhuku, receipt bhuku riri duplicated, kuti iwewe ndokupa receipt, handiti indosara nepadudzira zvandakupa pasi. Mangwana paunouya tongoti tipei mareceipt yenyu, receipt number yakati kakaka, maiona nyorai pasaidi, receipt number yakati nyorai pasaidi. Kana ari 20 kana 30 mareceipts enyu anobva atipa paduplication yawo kuti zvakafamba zvakadai. Tikanoona kuti receipt number 40 iri kunzi ine $500, toenda receipt number 40 paduplication yonotipa iyo 9,000. Takutotangira ipapo kuti chii chakaitika, handiti ndizvo. Saka ndiri kuda kuti nyaya yenyu tisati tazokupai njere dzekuti dzimwe dzatinokupai isusu, dzimwe dzacho dzinokusvitsai pekuti muupenyu hamufe makazoda kuonana, handiti mapona. Because isusu mutemo wedu ndokuyananisa vanhu. Hatidi murefu anoda kudya zvevapfupi nekureba, handiti mapona. Hatidi izvozvo. Tinoda vanhu vekuti kana mese makanyenga vakadzi, wamunamata mukadzi uchemudini, wozonosvika panguva yekuti wakumuona mhuno kukura manje, hauchada kumuona. Akazodai, ukazoita sei, tiisi. Inenge yakwana nguva yekusawirirana, inenge yakwana nguva yekuti hamuchadanana, ukaona zvangodaro, handiti. Saka vanhu kana maakuparadzana manje, chikurudziro yedu inenge ichiti sekumboonana kwamakaita pakutanga, imi zvichida ndimainamata uyu pamusaka pemota yake, mukamushandira mukamupa mari yakawanda, nyangwe ikataurwa ichinzi 7,000 from 9,000, mari inenge yasara inenge yashoma, handiti wapona. Kuratidza kuti munhu ashanda, tese tiri kubvumirana kuti munhu adi ashanda. Right, munhu paari kunodzokera kumba kwake, mutemo wenyu paagreement unoti chii, handiti wapona. Kuitira kuti vanhu tisanetseke. Agreement zvainoshanda ndezvekuti makabvumirana kuti chii, handiti makatenderana kuti chii. Zvamakatenderana tozoona kuti vanhu vakawirirana agreement yavo ichiti, kana mumwe munhu azoviolata chakati, mutemo wavo wakawirirana apa waiti zvakati, handiti. Nhasi uno so tingasinganetseke nedare. Agreement yedu imambo iyi, handiti mapona. Isusu totora agreement, toverenga chete agreement. Agreement yedu yotiudza kuti tinofanira kutaurirana kuti chii mudare, handiti. Nawe kuti makabhadhara mari havasi kuramba, vane figure, certain figure yavo ivo yavari kutaura kuti 7,000 pa 9,240, handiti. Zvese izvozvo hatisingazvitaure verbally, zvinoda mapepa, handiti. Bepa rekuti uyu achinyora wekuti right waunza mari, imi moenda nepepa rakati ndaendesa mari, handiti mapona. Hakuna trust yekuti muchipanana mari, tinongopanana mari toti aiwa murungu wangu anondivimba indinomuvimba. Hakuna zvinhu zvakadii zvakadaro. Ganda redu iri haritenderi izvozvo. Saka tiudzei kuti ndeipi nzira yamunofunga kuti imi muchiuya muno mudare,
zvinopa kuti mubatsirike pautu hwenyu. Pamusoro ndaifunga kuti Tendai Hlati akatibatsira pari zvino nechimiro chiripo kuti akambonzwawo here mafigures atiri kunetsana acho kuti apa tapesana apa akambonzwawo here kuti takapesanirana pamari. Ndozvamuri kuda? Pamusoro inini Tendai Hlati anogona kuziva mafigures zvogona kuita handinyatsi kuziva hangu, asi inini pamaziro andaiita nebhuku ndikawana mukana kuritsvaga ndoriwana mukuma. Iwo bhuku iro rakakosha haridi kutombonzi ndikawana mukana. Ndakasevhwa Samoni kuswera zuva. Muri kupa mhinduro yangu ndati musati ndikawana mukana mauya musina because hamuna kuwana nguva yekuritsvaga. Toda kukupai nguva yekuritsvaga ndorinozokudhifendai. Handiti mapaona? Ndorinozokudhifendai. If you fail to produce that book muno mukoti handiti rinokusungirirai. Asi chokwadi chiripo panyaya yenyu. Yes. Inini nemurume uyu inini pachezvangu handina kukonana naye. Nekuti inini ndemuti huya titaurirana. Yes. Akaita gore asina kusvika pari zvino techitoti pane nearly 2 years asina kuzotaurana naye. Inini handina problem naye. Handina. Ndikasangana nemurodhi ndomhoro sodayo. Zvatopera zvakadaro. Haana chimwe chaanotaura. Saka ini ndaingomirirawo kuti mwangu achauye tutaure. Yes. Saka iye haana kumbobvira kwaya. Kureva here kuti iye zvino angangodaro ari munhu akwira muti nekumashizha. Imi muri ready kuti kana akauya we can talk. Problem yakaitika pari zvino. Ndeyekuti ini ndakasvika pakutengesa mudziwo uyu. No. Kutengesa mudziwo is not a problem. Ndewenyu. Nyaya tiri kutaura ndeyekuti pakashandwa. Handiti mapaona. Nekuti chinhu chinozongodiwa by the end of a day. Handiti kana aikupai $30. Handiti ka akatarisira kuti ndikapedza ndichapuwa mudziyo uyu ready to buy. Handiti ka tinoenda pekuti ready to buy kana isina kuzobudirira. Hapana imwe mari yaikupai kunze $30 per day. Handiti? Right, kana imi maitora $30 per day. Munhu asina kuzowana motikari. Handiti ka? Imari yaifanirwa kunge achibhadharwa paanounza $30 kana iri $10 yaisidwa back kuti iye akava $10 munomupa $5. Handiti ka? Ndokugadzirisa nyaya kwainozopedzesera yavepo. Pamusoro. Yes. Pakushanda kwataiita. Paiwisa $30 pazuva. Yes. Ndemusira mazuva maviri ekuti aitewo zvake. Zvese izvo zvinotibatsira kuti muagreement. Pakumberi kwachona. Challenge yakaitika hombe ndeyekuti haana kuuya kuti tizoonesana kuti toita sei. Nokuti nini panguva yachona pakafa mota iyi. Ndakatombouya neumwe murume ndikati chimwari sezvo mota yafa tese tisina mari yekugadzisa mota. Nini pari zvino mari handina. Ngatichitengesa mota iyi tionesana kuti topanana mari. Panguva yachona akazviramba hacho. Asi ini ndakatasira kuti munhu anogona kuzongouya sanasi. Auya nhasi zvake zvakanaka nekuti pane vari kutibetsera. Asi ndaingotasira kuti anogona kungotora nawo nehama yedu iyi yaitibetsera kutisanganisa. Ouya totaurirana tionesana toita sei. Asi haana kumbouya. So muri kuudza here dare ndisati ndazoendawo kuna mambo kuti vatibatsire kuti vari kukunzwisisai here zvamuri kutsanangura. Ini ndiri kukunzwisisai zvakanaka. Mudziyo uripo wakazopedzesera wazopindana nezvawakapindana nazvo. But chinangwa chedu nemunhu akanga achiushandira akaitawo zvaakaita kusvika paakanogumira. Mukuonesana maitori nepfungwa yekuti shamwari motikari iyi kana ndakutarisa nekwayakanga yasarira imimi makanga musisina simba. Nokuti kana motikari yaita 9,000 indabhadhara 7,000 anofanirwa kutaura zvemotikari we 2,000 newe 7,000 ndiani?
tinoda kugadzirisa problem. Shamwari, inini handichapindira kuti 2000 unoiwana kupi. Chimhanya utsvage 2000 uye upedzese mari yangu utore mota yani yako. Ndivana baba vari kuziva kuti mangwana tinoda kupfuurira mberi tichiwirirana. Ipfungwa dzangu nokuti zvatinoita kawakumana ndikanzi inini kumamaini kwedu inotora 70%, iwe unotora 30%. Munhu akangouya patiri anoziva kuti iwe 70% ndiye muridzi wei wechuni. Handiti ndizvo? Tinoda kunotarisa bedzi patinoda kukubatsirai nenjere dzinokuvakai dzinozoita kuti muenderere mberi muchiwirirana. Chakanga chasara pamari yaari kutaura uyu 9,000 yanga achitaura, taona kuti pakasara $400 according to him. Kana mazvinzwisisa. Imimi mukati akanga akandipa 7,000. So kwamuri imimi kureva kuti mari yainge yasara i2,000 something kana iri 2,000 something. Handiti ndizvo? Right. Inini manje ndichitarisa manje ndongotarisa zvese ndikuona kuti kana aivasarwa $400 still mota yainge iye ndiakanga ane masimba emotikari. Akanga asarwa ne2,000 pa 9,000 abhadhara 7,000 still ndiye zvekare akanga ane masimba emotikari. Asi chaidiwa manje SP agreement inyaya yekuudzana chokwadi kuti ona shamwari patasvika apa mudziyo wanga uchiita kuti ubhadhare motikari ndowafa, iwe watadza kugadzirisa, ini ndatadza kugadzirisa. Handiti ndanga kuti titengese mota kana zvichiita. Handiti kana kuti shamwari chindipa 2,000 yangu indoita pull out, mota yosara yayani. But zvandakuda manje motikari yakafa kaya, ngatichisaina agreement yekuti mota ndiri kukupa nokuti iye ndiye anoshandisa motikari, ndiye anoziva kufa kwayo, kugadzirwa zvoda kugadzirwa pairi imari chete yaishayikwa. But paizonosvika pekuti orati ndakukupa mukana wokuti iwewe kusvika panguva yakati motikari toda kuiona ichifamba. Ndakatarisira kuti zvechokwadi wakuzonondipa 2,000 yangu. Right, kana motikari yaramba kufamba ndakutarisira zvekare kuti mota inini handichisina simba nayo according zviripo, because kushanda kwawaita nemari yawakandipa simba rako uri, but ini mari yangu balance ndinoida. How are you going to pay it? Mibvunzo yekubvunzana vanhu vaviri vanoda kuparadzana mune zvakanaka, ungaibhadhara sei? Handiti uyu woona kuti am I able here kubhadhara chi mari yasara? How? Zviri complicated kubhadhara mari iyi kai. Hazvichaita. Handiti pamusoro. Yes. Inini mukana yakada kudaro ndaiedza kuti ndipane nayo pfungwa tite zvinhu izvozvo. Ndakatomboti ngatitsvagei munhu anogona kukupa loan tomba tisavhukure mota, ini nondipa mari yangu, ini ndokula out wokontinya nezvavanongoita sei nemunhu uyawo. Bro wangu haana kuda kunditeerera. Hameno chaitika kwaari mazuva iwawo handizivi, haana kana kuda kunditeerera. Makashaya third party. Third party yaivepo, asi chaitika ndechekuti umwe wedu paikwanisa kuwana mukana wekutaura neuyu nenguva yaizotaura neni, dzimwe nguva bro wedu aita hasha. Mashoko haazoiti kuti timataure dzimwe nguva nekuti yaizoti makuda kundishandisa, makuda kudidi. Asi chinenge chiitika ndechekuti inini shungu dzangu dzanziri dzekuti tingowana solution zvinhu zvipere. Iye asara achiita zvaanoita nechinhu chake. Ndichasvika pandichakubvunzai, ndiri kudzoka kwamuri, ndichasvika pandichakubvunzai kuti muchibuda muno muchidzokera kumba muchavimbisa dare chii munyaya yenyu, kuti muchaita here kuti nyaya yenyu pamunodzokera kumba modzokera muchinotaurirana
zvinoita kuti uyo agobatsirika munyaya yekushanda kwaakaita kana kuti ndichasvika ipapo tambonzwa kuti ivo vari kuti chii, because nyaya yenyu hatisi kufanira kuti tinge tichirebeswa nayo. Tauda kuti tosvika pamapeto kana mambo vaisawo dzavo pfungwa tobva tadii taisiya tokuudzai kuti chiendai munoita ichi nechichi nechichi, kana musingade kuita ichi, kana muchida kuita chichiendai munoita ichi nechichi, tonzwa nemi. Yes. Pamusoro idari ndiri kutoshamiswa hangu nematauriro aari kuita murume. Chandambotaura pekutanga mukarangarira ndandakabata $300 ndichida kubhadhara pa400 yaakaramba murume akandirambira. Ndaitove neoption yekunorapisa mai vakanga vachirwara vakatozoshayika zvaanotoziva nevese vatinotaurana sawira vaitozviziva, asi mari iyo ndandakashinga kuti ndimupe ndigadzirisane naye, but akaramba mari iyoyo nechinangwa chekuti aida kuti mari ipetwe yabatanidzwa neinjini yopetwa ita chimbadzo, iye uramba achiita achiita mari. Ndo zvakagadzira mangange egore rese ramunoona iri ratatora. Haisi nyaya yekungotadza unotaura kuti 900 800 mutemo paagreement waiti motikari kana yafa inogadziriswa naanhu. Ndakatozoti mota haina basa kuti iri parent to buy, inofa handitika inogadziriswa naanhu. Iye anga akati anogadzira ndichitoitora yanga yakatofa, ndikaigadzira leba yangu ini zvinotozikanwa naShlati waari kutaura. Shlati ndiye akandishingisa akati iwe usatetera tetera semunhu wemurume, ita semunhu wemurume, ndakubasa shanda konasari aripo panza ko turi kunetseka nei tendai Shlati. Zvino dadaro aramba mari achida izvozvo zvaaida izvo, tikatanga kutuma vanasawira ivava nekuti akaratidza kutoti zvekutaura neni zvonetsa. Akatodza vamwe kuti ndamutuka. Mwana waShlati aivapo, mumwe mukomana aivapo, tikabvunzana Shlati aripo. Pane masoko akaipa here andaudza murume uya patanga tichitaurirana nyaya yemota. Vakamuudza Shlati zvavakatomuudza, akazviona kuti handina chinhu chakaipa chandandadini ndataura naye. Ndikati Shlati, ini murume uyu zvakuratidza kuti ndimutsanangurire ndichimuonesa kuti mota chaiyo mari yacho 9600 ndakapedza, ndio mari yandanchimupa 300 kuchisara 100. Iye haasi kuda kuzvigamuchira, ari kuti ndakumuudzira pamota yake. Ane simba ndiani pamota iye zvino nechimiro chavapo? Iye ari kuti ndikumuudzirei kuti haasisina simba pamota nekuti ndatopedza 300 ndikaibvisa. Totaura nyaya yechikwereti cheinjini kuti toita sei, chaari kuda kupeta icho hazviite kuti andipetere futi chikwereti cheinjini, nekuti yakamboshandiswa nevanhu vaviri vanogona kunge varivo vakatoabhuza mota. Asi nemabatiro andaita aichiva mota, yaitochivikana nevanhu vakawanda, kutodana vanhu vanotokuudzai kuti zvii zvaitoitika, kana yeShlati anotopupura pano. Saka adaro yekwakungoti ini ndoda kutora mota, ndikatumira umwe watakatumira waanoziva anonzi Munyaradzi, akanomuudza kuti ndotema munhu nedio handidi kana kuonai pano. Ndikatumira umwe shamwari yake anonzi Gringo, akamuudza kuti munhu iyeye handitodi kana kumuona pano. Ndikamuudza Shlati kuti ini kuti ndipinde miyadhi yemunhu ataura kuti handidi kumuona pano hazviite. Vakawirirana naShlati akatumwa kuti kana asvika kwandiri ataure kuti mari inopetwa, inini ndiwe kuzotora mota. Indikati kana mutongo uripo wakaiswa kare wokuti mari ichapetwa yoita 1800, ini kumba kwake handiendi kunotora mota. Changamire mama manzwa ndichindundurutsana nevarume vaviri vari pamberi pedu. Tisati tanzwa kuti witness iri kuti kudii, imi makateerera tichitanga dare taritanga muripo, saka inguva yatiri kudzorerawo kwamuri. Tisachangamire muchinzwa kutsanangurana kuri kuita varume ava, mungatibatsirawo sei? Right.
kutanga kwenyaya yavo zvavakaitirana kutanga pamavamo yanga ari mumapedzero amanga makaita ndochekutanga. Baba, mota yanga isisiri yei, manga musisina pawa rekunge muchisikotora mota kune vanhu. Changa chatoo chikwereti chenyu chine vanhu vanga vakubatirai 300 vachida kukupai mungati 300 hamukwanisi. Mumbomiraika mambomira vachitaura. Mungati 300 hamukwanisi. Handiti isusu kana tichiitirana zvinhu chatakawirirana chatakanyorerana pasi chine umbowo mangwani ndozvamanga makatopedza. Wechitatu wenyu mami naye wona mumwe wangu ndowakanditsvagira munhu kuti andishandire basa rangu, asi takazowirirana kuti pamudziyo wangu aite rent to buy, mari yaabhadhara ndeiyi, but nyaya yakunetsa ndeyekuti mari yasara haachakwanisa kuita sei kuibhadhara. Mumwe wenyu akakubatsira. Zvino zvinhu zvandiri kuona kuti mama uda kutoita violence pachinhu chamakatanga zvakanaka. Chamaifanira kunge muchionesana sevanhu vakuru. Chinhu chatoda kushandisa tese tiri maZimbabwe, toda kushandisa rudo rokunzwirana tsitsi pachinhu chatinenge tichiita. Kuti une mumwe wangu uyo ari kutambudzika nekuti ndamubatsira nechakati, zvandamubatsira nechakati handida kuti ndimuitirewo. Takuchida kubatsirana, iye achindibatsirawo nechakati ndichimubatsirawo nechakati, kuti mhuri yake irarame yangu irarame. Mhuri yauyu iri kutoti izvezvizvi baba vaishandira mota, asi kumba kwacho mota hakuna. Pane mutongo waiswa namambo wandanzwa iwoyo wanga wakanaka zvokuti nyaya yenyu idiki inokuda kuti mutaurirane pachirume. Zvokutoti kutozodzoka muchitotoenda mambo kuti mambo paipa yatakazogadzirisana so anoti mupedze taimi vanhu vakuru muchinetsana chinhu chinotaurirana. Dai kunzi hamuna mabhuku amainyorerana pasi, uyo ane rake sekutaura kwamaita. Pakuchida kuti muchishandisa pfungwa dzevanhu vakaenda kuchikoro kuti muchibatsirana kuti one mumwe wangu patakasvika nepapa, asi mudziyo ndakazotengesa. Asi zvandaitarisira kuti ndinokupa pawiki kana iri $10 pa $30 muchiwekirana kuti mota yedu yaita mari, muchipa baba zvavakashandira, because mudziyo wacho hapachisina. Ngokuti muchavapa mudziyo uyo hapasisina. Yanyaya kuti muchiwekirana mari yavakashandira mhuri yavo iwano chekuita sei chekurarama nacho sematarisiro aya ive yakaita. Inini chandainge ndichifunga mangonoita musiya padiki diki changamira, ndandichifungidzira kuti maizvinopedzesai ndaida ndikati vakangopapotsa ndopapedzesa. Ndepekuti izvo zvaitika zvinhu zvakadaro muagreement yakadaro, munhu anozongochikwesvaira here achibuda achienda kupasina chaakabata. Toda kuti timbobvunza ivo kuti agreement yavo inoti chii. Amai vari kubikira baba kuseni tea vachibuda vachienda kubasa, vari kutarisira kuti baba vari kuuya nei. Ndizvozvo mama. Pamusoro. Yes. Chinangwa changu chanisiri chekuti murume yabva asina chakabata. Matauriro ari kuita hake handikwanisi kuti nditi ari kunyepa nekuti hapana umbowo huripo kuti mari yakasara chaizvo imari. $300 ichokwadi kuti zuva rako ane $300 iroro pamupapera mwedzi nehafu asinondipa mari, aidondipa $300, asi yanga isiri kutosvika kana hafu yemari yatoro tenga yasara zuva kwandoita. Saka chiripo hacho
chero mukabvunza murume arapo. Inini mukano kuti tiite kuti zvinhu zvedu zvipere zvakanaka ndaiuda endi munhu ari kutotaura kuti munyaradzi ndindakatanga musaite kuita kunga inzwai kai mukanzwa tatopindira kudaira kuda kutaura imi munonyarara. Musaite sekunge kuyanana nemurume uyu dzive ngano. Ndosaka auya kudare. Handiti mapona. Amugone kuramba makanyarara nyaya iyi. Handiti inoda kugadzirwa ipere. Imi kana muchitofunga kuti zvakapera idemo iroro rinoita maitiro ewanhu. Kwete muti unenge wakatemwa haudaro. Nyaya toda kuti muone apa ndeyekuti ndiri kubvunza inini kwamuri ndimo ndiri kubvunza kuti alright makaitirana zvemafigures hazvizvi zvatoda kutaura pano. We are not talking about figures. Tinoda kutaura situation yekuti chiitiko chakaitika ichocho chinopera sei chichigadziriswa nemimi. Handiti mapona munhu akashanda 7,000 yamuri kutaura ndiri kushanda nefigure yamuri kutaura 7,000 pa 9,000. Handiti akakupai tiri kuda kuenda pekuti right pane mari yaifanirwa kunge yakazopedzeswa isina. Imimi makazotora mota mukatengesa. Handiti ndimi here maifanirwa kutengesa mota kana kuti uyo ndiye aifanirwa kutengesa mota? Ndikubvunza isi kubvunza hatisi kuti ndiani pamusoro. Yes. Chakaitika kuti ndizosvika pakutengesa mota. Nhambo yanga yadarika ichitumira vanhu murume asingauyi yanga yareba. Asi munhu kwekupedzisira wandakatumira ndiye murume akauya nemhinduro yekuti murume uyu ari kuti handisi kuda zvekuramba ndichishandiswa nemi. Saka inini haizvi ndakusiyana nazvo. Saka inini ndakaramba ndakangochengeta hangu ndichiti hachauyi. Alright, uyo murume chii chenyu mese muri tu? Ishamwari yedu. Ishamwari yenyu. Saka ndiyo kuti shamwari itonge dare renyu. Pavanga muri 2 muri vatatu mune muchimuteerera. Handiti mapona. Saka iye zvino mambo akutonga dare. Sasawira wenyu. Zvichida ndiye akakubatanidzana. Vanhu kana voparadzana vabatanidzwa nenika. Chishuwo changu chekuti nditinini wandakanotsvaga ndichipa kune umwe adzokere kwandakanomutora ndichimupa kune mumwe achifara. Uye wandakanotorera hama uya ndikauya ndikamupa asara achidi achifara. Munoitwa ani vakuru? Vaflati idzo hama dzenyu idzo tanzwa zita renyu muri panze. Hatinotomboziva kuti muri panze mungada mangotangirana muri ipapa. Handiti mapona. Saka ndiri kufara nokukuonai. Nyaya chinoita kuti iite zvakanaka kana munhu uri shamwari yevanhu vaviri. Handiti unofanirwa kuve munhu ari transparent. Munhu uye anogona kunongedza munhu kuti aiwa shamwari iwe uri wrong iwe zvawakuita izvi. Iwe uri wrong iwe shamwari iwe zvawakudii zvawakuita izvi. Hazvisiri izvo zvandaitarisira kukubatanidzai kwandakaita kuti ndizove muvengi mangwana pamuri. Hazvisiri izvo zvinangwa zvangu. Iwe ndaida kukusumudzira pekuti iwe ndichida kuti ubatsirikewo pekuti nokuti munhu akanga ane trust pavarume vaviri ndiwe. Endi varume ava kuparadzana kwavo nenzira yavari kutitaurira panapa tinotoda kunzwa role yawakaplaya kuti yakafamba sei kuti uzovasiya kuti hamheno chitaurirana nokuti kana ndiri ndauya nemunhu kune umwe ndiri ndaunzira mumwe munhu handizosuduruka panyaya kusvika yadi yapera. Nyaya iri panapa ndeyemota yakawekwa ikaita 9,240 ini chandiri kutaura panapa ndechekuti muzive kuti nyange tatanga tiine 40 minutes tatanga zvatataura ndiri kuzviziva. Handiti papa 9,240 uyu ndobva abhadhara 9,000
something abhadhara 9,000 yake 9,000 something iyo pakushanda kwaakaita balance yake zvaimutaurira yaiti kwasara $400 handiti pamari yake yaakashandira mari yaifanira kuzobhadhara achipedzesa kune vava yaveri 400 ndo balance ndobva azoita mune imwe nguva mukudini mota yafa nekudini ndobva yakabata $300 kureva kuti kana dai $300 yakanga yatorwa handitika ainge asara nechikwereti che100 panhau yemota. Toenda pamaservices yemota, injini yakazopedzisira yapamota yakanga yaimwe ye$400 injini yacho. Handiti right, injini ye$400 ne$100 pane mari apa inoratidza kuti yashanda chi 500 yakudiwa. Handiti ndizvo right. Uyo aisa injini uyo $400 akuda kuita kamuka business kekuti mari ngai multiplyiwe amero zvichii zvakunzi zvimbadzo ipapo mari yakunokwira kumafigures asingachaita. Vanhu vakadaro tinavo. Secretary wangu yarapo some other time motikari akabhadhara mari akawanda but mota yacho haana kuiwana. Tinavo vanhu vakadaro. Saka mucommunity takagara hatidi unhu hwakadini hwakadaro. Ine community court inopa mukana wekuti umwe neumwe ape pfungwa dzake. Handiti yasiyana nekwaunenge uchishandisirwa mapepa kuti no kana wakadai apa no iyi extortion yawakanga wakuita kumunhu ichi chakati chakazodai chapter chakati chinoramba kuti zvinhu zvakadaro zvinge zvichiitika. Handi mapawa tete chiita kunge tiri kuudzirwa tobvunzwa mubvunzo chete yekupindura but zvizhinji tete chiita tichiudzirwa nemutemo kuti unoti chii. Saka kwamambo mitemo yamambo munyaya dzakadai tinongoti hatidi munhu anoda kudya zvevapfupi nekureba, hatidi munhu anoda kuchemedza umwe, hatidi munhu angashandise munhu pasina mubhadharo. Hakuna zvinhu zvakadaro. Saka iwewe sasahwira wavo manje tiri kuda kuti nyaya iyi haisi nyaya itsva kwauri. Iwewe pawakaita nyaya iyi wakaiona pavaviri ava seshamwari dzako kuti uyu ndiye ari wrong, ndiye wakapedza sei nyaya yako. Wakasununguka sasahwira wevarume ava vaviri ava. Nhasi takupa chidanho macheya chete apera. Ndasingada kuti ugare papo, ndada kuti utonge wakagara kuno uri mambo wavo. Nhasi takupa masimba ekuti utibatsire varume ava sekuvabatsira kwawakaita pakutanga. Handiti wapawa wakaiita nyaya haisi nyowani ingatadze kushanda nemafigures aya. Iwe unongotaura nyaya kuti iyi nyaya yamambo iyi payakaitwa tichiita munhu apa pavarume vaviri apa munhu ari wrong ndeuyu. Sei ndichimuti ari wrong? Chakati haana kuzoda izvi zvakadai uye haana kuzodiri zvakadai. Ndo zvinoita murume kana ukanzi sahwira. Handiti wapawa ini nokufunga kwako ndikaita sahwira ndinganyare kuudza munhu kuti uyo uri wrong. Handiti wapawa. Saka toda kuti utibatsire. Ndo unonzi witness pakati pevavira because uyu akaitaura zita rako uyu achitaura kuti zita rako. Hapana wandaona achitaura kuti aireverera kwazvo aiwa vaiti kana tanetsana ndiye aizotigadzirisa. Iwewe chitiudza kuti nyaya iyi yakamira sei. Kwidza izwi rako. Saka ndotangira papo kuti kutanga kwayakaita kwete paanada pakuedza kuvaenzanisa mambo varume ava nyaya iri pamberi pedu apa munhu ari wrong ndeuyu. Sei ndichimuti ari wrong? So nokuti nyaya iyi patakamboitaura takaitaura so. Handidi wapawa nyaya yangu yandoda kuti uone hapana patingazongoti uyu murume akashanda
handiti wapona akashanda iwe it's rare zvakaoma $30 kuchikoro kunhingu pasina hiring handiti petru ukaona wahaiwa ukaita mari inoita $50 mari yawaisa kupeturu ihafu handiti wapona hapana mari yekuti ungati nhasi ndaita $50 inhema distance yaunenge wafamba haisi yekubva pano kuenda pakadoma kuti uzonzi wapiwa $50 mumaoko saka diesel kana kuti petrol yaunoisa mumotikari inenge iri 50-50 nedistance nemari yawabhatana handiti wapona saka tibatsire ndisati ndataura kuti ari hungu pakati pavo vari vaviri nichatanga kutaurawo mapindirano akaita pakati pavo yes handiti ava taigarisana seri neseri pamwe chete patairochi uyu naingombi muzukuru anowanzotika paanonotenga mota yake ndiri makanika handiti sekuru handitotenga mota handiti akatenga honda fit yake iyo yatutora nezvaviri ndobva asvika akaipa kamwana kumwana kumusha kwawe akati nditengerewo mota ndidi zvekusvikashika ndikupai $30 pazuva 6 days per week reti 7 reta rake aifanira kupawa 180 asingatori mota munhu wacho achingoshanda achipiwa ma30 180 per week 180 per week zuva rimwe rake saka aiti pamota yacho ikafa ndindaiatenda ndoti mota yandabva kugadzira mai manje chii chaitika saka zvisi kubhadhara zvokupa munhu achiita ma30 pazuva izvi because munhu anenge akuita sacrifice yekuti awane imwe unosara pamusoro ngati achimwana kuti mota ichengetedzeke ipa munhu aite rendubai unogona kusara wenochi change kana ukaita laki handizvo ndobva ndati ndina bhururu wangu ari panext pangu ari kuda mota arikutsvagawo mota yerendubai haukwanisi kumupa here akati kule ndovaziva munhu ari committed kubasa rechechi kuti ndivape mota vanozoshayiwa mukana wekushanda ndozopesa ndakuvatorera kandakudii hazvizonakidzi takuzovengana ndikati please muvapewo nini vanichema kwandishamwa nditsvagirewo munhu ada kupa munhu mota rendubai ndikanyengetedza tipai uyu mota ndikauya kuna ava ndikashamwari zvataugwa nemurume uyu andiudza kuti iwewo une commitment kubasa rako rekuchechi unogona kupedzera kuenda kumisangano yechechi nemota iyi musina kwekuti haunawo paunoona kana sendi raunodikwanisa kuzopani uyu muchazozvibhalansisa sei kune ndini akati shamwari ndaona nhamo iko zvino ndakudawo mota ndotombotraya hazvakanaka ndasva ndikamuudza ndikati ndamuudza nenyaya yawataura yeye kuti unozvibhalansisa sei nezvekuchechi nekudai akati zvona ayo anozvikwanisa hatizonetsane here nekule nemunhu wenyu uyu tikati kana hatimumupa shamwari still kana chero mukanetsana mota yako inenge yakangonaka isina chayani akashayiwa mari mota yako anenge ainayo unogona kungotora mota yako kuti honai kule patawirirana matadza kuita ndakutora mota yangu inenge yakanaka asiyana nevafana wekuti kapaka mufana unogona kunzwanzi yadi yarovereswa hapana chaunowasara uinacho ndobva ave convinced ndobva atora sezvo ndakamboipawo munhu ava ndigenuine class 1 mota make kule mota iyi handiti mozochema mangwana investigatai zvese zvamunofungidzira zvakafa ndizvichinje ndizvibhadhara handiti ndobva vatora mota kule vakasvika vakapaka mota pamba vakataura zvavakataura ndiziti vakazogasa chii nechii ipapo handiti vaita mazuva iri pamba kule ndozvamaichemera here mota izvii ondafiti inofa zvinhu zvingani zvingatoti ingagare pamba vakati rega tichimboenda naye kubasa ndobva ndichitiora ndobva vatora mota ndobva vatanga kushanda vachikwedzana saka aingoti gare gare avoya kuti kule munhu wenye hacha haasi kuunza mari ndikati chii kwasi zvavari kuita hazvisi kuvapa mari here handizivi ndati tichadii manje tinopera mushe here vachingodaro vachingodakati timbovapawo nguva shamwari tionozviyoti munhu mukuru kana aremerwa anongoti kuti ndaremerwa osiya mota okupai mota yenyu handiti vachovha ndobva ndazovazotizvo ni kwagora rakunopera racho raifanira kunga vakawirirana uye akati mari yangu haisati yakwana
onaita saimunhu apa yabva muna kwaina October November December havasi kuunza mari kati kule chii chakuitika vakati nabhuru wangu andipromesa kuti anogona kundipa mari achinda ndoibhadhara chese yeseka 1 avanga achikwainzwa handisi kupiwa mari kana ndichaendesa yoseka 1 ndomatauro akaita ndikavaudzawo ava ndikati ndingaendichaendesa yoseka 1 vakati achibva anditi vasafungiza kuti handisi kuzviona zvavari kuita vari kupa anonzi Jombo mota achifamba takura vana vake achidii saka Jombo yacho anogona nganga asingakwanisi kuvapa mari ndozvavakandiudza kuti mota ndiri kusangana nayo ichifamba asina handina mari yandiri kuona chirudzii anoona saka ndopakabva graduate awa manje kuti ino mota ichifamba nomumwe munhu achipiwa munhu achifamba nayo achihaiwa kati aita sei handizivi waipa wacho wozoti inini handina chandiri kuwana mari handina chandiri kuya kumba kana yakafa mota vadii kuuya ndavapa mari votenga kana vasina mari votenga zviri kudiwa zvacho ini mari yangu ichange kuuya handiti pandaenda kuna vanhu ngavaudza zvandabva zvakabva kunova kuti hanzi mota kana muchiti yakafa unzai yamutaurira kuti chiine chii tibhadhare mudii achibva aiwa handingati ndichinoramba chinokwidza chibhiri rekuti mota yacho ndoipedza gore ripi ndikati ndapuwa 500 pakambopuwa 500 vakanoisa injini vega zvikanzi ndikaramba chingonohofa mari kunichigadzira mota inoramba ichikwira ichiita mberi ndozvokwanisa kuipedza gore ripi hachiperi chikwere chacho ndikati pani mai modi iyi bhozi mune zvamune makanyorerana kuti period yakadai munhu anenge akuda mari yake kuti inge yapera kubhadharwa nekuti iye akangonotenga mota keshi akasvika kusvitsa ngosvika kivu ndichienda kuenda kutsvaga mari hani maona ndopandakazozonzi vakazova vachinotora mota vakunotora mota vaona avachiti akafa avachitwaenda angosvanika ndikamutsa mota yainga isina exhaust chete vakandituka here ndomataura avaita vakabva vandituka pamusoro pezvo havana kuda kuzvinipisa vakabva vandituka pamusoro pezvo tungada chiexhaust chinembo rine value ichichi ndomataura zvavakazoita here ndandisipo ipapo ndikati kochii zvambodiwa kumana nemakandishidza ndakapinda pakati kwandakamboita pekutanga wandakaita vandaenda kuna avavo zvikati vakandituka kachandaakuda ndewe chingoti handivati mota haisi kuvatsvagisa mari vachanditira plani yekundiwanira mari nayo saka mota ndamboipaka kumba vangoiuya nemari yangu yodi vopedzisa mari yangu yakasara mota iri kumba ende pochikwadi vakaichengeta mota pamba ikagara mota pamba paya agara mota pamba paya vachibva vati izvoni kwandiri manje mwoyo wangu wadziwa wazonyevenuka endai munovatora muinavo tichiona tiwekerane pamari dzatsara tichidi vapedzise yanga yakapakawa pamba vakabva nayo vakaidhiraivha kubva nayo kumba vakanoipaka uko pandakambosvikawo kumba pavo musi vakati akule chimba yambotirai kumutsa mota yaigarira yakusambomhuka ndobva vatora bhatiri vakangoti yangu ijamba ikangoamira payakamira ichingoti hana injini ndobva yangoti yangosiya takadzima iri ipapo so mubvunzo wangu kwamuri manje ndandakupedza kunonoka kupedza ndatopedza kusara muchana ndoda kusara ndiine munhu ari wrong chinzwa munhu ari wrong paufu hwavo last ningini yacho yandiri kudaidza kutaura yacho mai ndandida kudaidza kutaura pavakati ngaachiuya tipedzerane tiwirirana nditi ndikati mafunga kuti modi tinongovekawo dheti rayaifanira kupedza taifanira kupedza musi wani handiti tiona kuti vanga vapfuurira nemazuva mangani towekerana kuti shamwari kana ukagarawo nemari yangu 5 months kana 3 months ufunza kuti ungandipewo mari iyi towirirana kuti anoisawo kapesenti kapi kana watevha kana kuti 100% kana 50% tiwirirane ngavo endei munouya navo handiti ava ndakavafonera usiku ndikati zvanzi tiuye nani avo nabadi zvanzi tiuye kunhingirikini uku wozini vakambenga iniwo badi pachizva kuti vakambenga vambonditi imimi matadza kugadzisa nyaya pakati panekuwirirana kutaurana kule zvakanaka saka minzi mamusugona kupindira pakati pedu handiti saka zvinani musiyane nazvo
tichazongona zvokuita. Asi vakazoti aiwa ndazodzora moyo ndai munovatora muinavo. Ava ndikavafonera vakati uya ne5 yepeturu tidire mota yamunya tiende tinotora mota totaura matoksi pacho tikatora mota totora mota. Handizoti vakazomuka vafungei vakati ndazofunga aina handiri zvekunoitwa matare kumogona kusvika mondodza kuti wedzera imwe mari mondishuramba muchingondishungurudza muchindishandisa pamusoro pekumboshanda kwandakaita. Ndikati nhai sekuru nhai kule imimi pamadhetirenyu amakawirirana kuti mufanira kunge mapedza musi wakati makatorerwa mota here zvikanzi handina kati makava mapedza here kati handisati ndine zvikonzero zvangu zvandee ndinazvo. Ndikati zvikonzero zvacho makadiundiudza sezvo ini ndandagara ndichingori paground sezvo ndini ndakatotaura navava kuti vakupei mota madiundiudza kana mune zvimwe zvikonzero zvazvo zviri pakati zviripo pakati apa takaedza kuedza kuzviinzanisa. Handiti mutemo unoti chii panhau yeRand Dubai? Ndamboverenga mutemo asi unoshandiswa nevanoshandisa vacho. Iwoyo ndowandiri kutaura. Unoshandiswa unoti pane ukadzifota kubhadhara zvamune mawirirana kuti kana ingave 2 weeks kana 3 weeks mota yako inongotorwa munhu anenge aripossess mota yake. Because ndiye anenge atori nebhuku racho zvese kuti kana usina kumita target by this date. Handiti ngatichiti ndiri kutarisa mafigures apa. Ndiri kutarisa mafigures sekuti munhu abhadhara 7,000 motikari kuita 9,000 kwasara 2,000. Totanga tabvisa yekutengwa kwemota yacho tikabvisa yekutengwa kwemota yatitoverenga kuti yakabhadharwa neuyu pamusoro pemota iyoyo imari ndozvamunoita kuti lese ini ndakaitenga mota ne 5.5 handiti pa 5.5 papapa tita kuverenga kuti kana abva 7,000 yakutonzi yave yangu mari yanda kutoverenga ndakudyawo mabenefits emari yangu yandakainvesta inenge iri 2,000. Ngatiti motikari yaita 4,000 pa 9,000 kana kuti motikari yaita 5,000 muchiitenga iya muridzi wayo kune 4,000 iri pamusoro yachatwa kuti iwe unoshanda uri pa 9,000 paine profit kureva kuti pane profit ye4,000 right. Ndopandiri kuti ipapo price yemotikari yakatenga mota yakanga isina kukwana 5.5 yanga yakwana akashanda akabhadhara mari yakatengwa motikari maprofits yanga yakufanira kunge yabva pa 5.5 zvina mbiri right ikanosvika paninga pa 7,000 kureva kuti pane chi 1.5 right. Munhu ashanda adzosera mari yawakatenga motikari yako akupa zvokuti nyange dai paitopinda imwe motikari handiti ingana yakatopinda taiti mota iyoyo yatengwa nani? Yatengwa nemunhu akagara kumba here kana kuti yatengwa nemunhu akushanda? Let us be very fair. Ndoda kutaura muno mamudare mani. We need things of fair. Handiti ka tatisu motikari yaita 5.5 munhu ashanda 7,000 yamuri kupupura mega. Handiti he paid back 7,000 kureva kuti patotengwa imwe motikari nyowani yangu 86,000 or 86,500 or 87,000 handiti mota yadii yadzoka zvekuti dai vanhu vachinzi vanenge vachiita business vaine business minded handiti pande kutopiwa mari yangu kunoti yatokwana motikari ndakutoroningirira vanenge vakapinza imwe motikari handiti ndo zvinopa kuti musazoita daka nemunhu ari kushandira. It's an advice yakuda kukuudzai nhasi handiti mapona ndawana mukanaka munhu ashandira $5,500 yandakatenga nayo motikari pandiri kunodzokera kunotenga mota iyoyo handisi kunoiwana 85,500 inenge yanoti kwire zvishoma shoma handiti inganzi yakuita 6,000 ndatonoitenga imwe yatouya paground onzonzi vanenge vakatopinza motikari ndozvinoitisa kuti mudhiraivha ari kukushandirai arumbidzwe nevanhu iwe ugomurumbidza iwe wamotikari nyowani haumboita daka nemotikari yaunza imwe mota haumboita daka nemunhu ashanda kuti utenge imwe motikari
saka munongoramba muchiita ifi haana zvaaita zvine value. Point ndiyo ndakaitaura kati ona bhuru wangu ona bhuru nashandawo chokwadi yatakatinga naye yadi yadzoka zvikanzi hongu taura kumutaura but kudzokera kwayo anenge echiambitsana vari kushanda vari kukesha mari iri more than mari yadayapa munhu rent to buy upo 1 day per week manje uyanga achiwana 2 days per week saka ndo mataura vakaita saka uyanga achitori mukavhati kudarika munhu ari kutoshanda ndo matauriro avakaita ndikatengesa bhaibheri muri kuda $10 kai ndikanotengesa bhaibheri $10 ndikauya ndikakupai kana kuti ndikanotengesa foni yangu ndikauya $10 ndikakupai ndikanotengesa kuti bhilo yangu ndikauya $10 ndikakupai $10 handiti makwao handiti ndizvo tinoda kutaura nyaya yekuti kana taakudzorera varume ava for the meantime because ndinoda kuvapa week iye zvino vachisumuka apa kuti mune kumwe kunotaurirana kungavepo handiti makwao ndisati ndazobatsira rimwe divi rimwe chete pamativi maviri randinobatsira pa2 awo 1 rachona rinohwina handiti makwao because ndinoziva mabatsiriro acho kuti aiwa bata handiti makwao chatisingade kupedzesera ndafunga kuti munhu angashandise umwe munhu here for such a long time munhu wongokwesvaira achibva pauri achienda kumba wakamutarisa nemaso ako umwe baba achibva pauri ashanda iwe uri makanika wouya pamba pangu wogadzira motikari yanga isingamuke yakumuka asi iri kuramba kufamba. I have to do something. Ndopara kuappreciate but motikari yanga isingamuke but zvino yakumuka hameno chakutsotisa pambe chi handowakwana kuratidza kuti ndiri kutenda iwewe kuti pane zvawaita zvaita kuti chinhu chitombobva patanga chiri chichienda pane imwe stage right. Makanika taiona motikari yakumuka saka ikagara tinoimutsa ichirana handiti ndizvo unofanira kuenda ndine chandasara ndakabatirira pauri kuti no he tried his level best mota yanga isingamuke yakumuka but iri kuramba kudini kufamba ndoko ndochienda kuna changamire ndimunosimboitawo izvi motikari yangu yanga isingamuke yakumuka but iri kuramba kudini kufamba handiti ndizvo. Hakuna makanika anosvika kugara kuti anosvika kuti chamwari motikari handisangambozviita kumutsa mota kuramba kufamba wonzi aiwa imota rudzii yakadai mangwana ndokuona wadzoka ndara regai timbotiraya zvimwe zvandadai motikari inofamba asi ukaona ndaa kuti wamutsa motikari kuramba kufamba pa$500 handikupe wobva iwo woenda kuna kuti ndagadzirisa motikari yangu mabuilders handiti imba yaivakwa kusvika yapera vanhu vachiremara ari kurohwa handiwakaona aisa futi apega imba yadi anoichera asiriye iye aipega chete uye anouyawo aseiona kuti imba yakapegwa zvakanaka wochera foundation akaisa futi asiri anovaka foundation yacho kuivaka kudai kuenda paslab level handiti kusvika imba yadi yapera hatidi unhu wakadaro handiti makwao. Saka mubvunzo wangu sahwira iwe uripo ndewekuti varume 2 ava mune zvimwe here zvamungasumuka nhasi muri 2 zvamunganotaurirana zvichiratidza mutsauko wenyaya yamauya nayo iri zvainga iri ndiko sezvino taibata handiti makwao. Kana musina njere mairi imimi vaviri ezvino takupai chiedza chekuti no hamugone kuitana zvinhu zvakadaro vanhu kana makagoshandirana. Saka makaona kwakaiswa Ministry of Labour kukadoma kune Labour Office yekuti yaishanda kuti hakuna munhu anoshandisiwa asingabhadharwi handiti makwao. Saka imimi sekushandisana mune zvimwe here zvamungativimbise panapa kuti aiwa mama takuda kunotaurirana kuti right hatinozokwanisa kusvika apa asi takazoitirana ichi nechichi zvatakaitirana ichi nechichi
ngatichidai kuti iwe usare une chakadai, kana kuti aiwa zvatakatoita izvo zviye zvakapera. Handiti umwe chete wenyu uchidziwopa kuti patakaenda paya mambo hapana chakadii zvacho chakabuda. Handiti mapoa tochitangira papi ipapo, hapachisina anozosora umwe apa pautuhwana hwenyu. Handiti mapoa kuuya kuno kuti ngatiyanani, handiti ndizvo makatadza kuyananisana mega, mauya kuno moti ngatichiyanana. Munogona here kuchibuda muno muine zvimwe zvamunofunga kuti takuenda toda kugadzirisana apa nepapa? Pamusoro imambo ndofunga inini ndakagara hongu nguva yakareba saizvozvo ndichinetsana nevarume ava. Chinoita kuti zvinhu zvinetse makaro nekusataura chokwadi. Pane parumwa neshamwari yangu iyi pechimbadzo paazoti painzi 50% kana kuti 100%. Aruma ipapo haana kuda kududza kuti paitotaurwa chimbadzo chaicho. Uyu shamwari yangu haana futi kuda kududza paari kuti ndakanganwa figa kunzvenga kuti mari haasi kuda kuitaura yakasara neyandakamupa. Bhuku reramanzwa richinzi handisi kuruona. Kana ndakuita nyaya yenyu inonakidza nyaya yatitaura pamberi pedu apa, but hatigone kuuya panapa tichikurodzerai matemo, tichikupai matemo kuti uyu ndowakuda kufarinotema maningi, uyu muperi akagomara. No, hachisiso chinangwa chedu, but tinosvika panguva yacho iyoyo. Handiti mapoa iyoyo tinosvika panguva yacho iyoyo. Handiti mapoa harisina kuti unotema rasvika panyama yako ukadarika ningi 15-20 centimeters iro riri panapa rakadai, iwe ukadarika nepanapa urinokutema chete, rinokucheka. Demo tikarirodza isusu hatidi izvozvo. Saka ndiri kubvunza imimi varume vaviri sawira uripo, ndati mungagona here kufunga kuti paya maybe sekutsanangura kwamuchiita da tikaenda tingangonobata apa nepapa zvikatibatsira? Ini ndakagara ndiri open. Vakuru vari open apo kuti imimi muende mutaurirana. Kutaurirana kwacho ndiko kuti kana uchitaurirana nemunhu unotaura masuggestions ako. Handiti wapoa ini ndakanga dai chinhu chiri kunoipa pane mari 700 ningi 800 I'm sorry yandiri kuona 400 yeiji. Handiti nebalance 400 handiti tomboti 800 doira. Handiti kunyange zvazvona yakanga yakunosvika kuma2 chichi uko nezvipadzo kana kuti zvichii, isu chatiri kuda ndechekutaurirana business. Taurirana business. Ukona takutaurirana zvezvipadzo, takutaurirana zvichii, hatina business yatakutaura. Nokuti chinhu chamukutaura ichocho icho zita iroro rega hachitombovepo munyika. Handiti mapanzwa hachitovepo. Asi nekuda kwokuti munhu anenge ashaya kuti ndoita sei, ndopanonopinda extortion iyoyo. Extortion iyoyo kumubanidzirwa so nechimwe unoshaya kuti hapana zvandingaita. Wonzini ukatora $100 yangu inobereka $10. Saka ukatora 1000 handiti wozwa ndine $100 yemunhu. Handiti yonzi mwedzi ukadarika umwe inenge yabereka. Yakubereka haichabereka ichinzi 1000 inongonzi wabhadhara iwewe mari pa 1000 ukabhadhara zvinani utobhadhara $100 yepercentage yepamusoro, chikwere chichoramba chiri pa 1000. Tinozviona zvichiitika. Saka ndoda kukubatsirai kuti ava zvavari kubvuma kuti ngatimbonotaurana, endai mutaurirana. Kutaurirana kunouya pekuti hatisi kuti muitiswe nevanhu, munotaurirana muchionesana. Inini sabuilder ndiri kuda 10,000
pakuvaka chimba chese chinoita. Handiti munhu oti ndine 7,000. Handiti kuna pane 3,000 iri kudini yabviswa ka ndio yatinodzokera toti alright 7,000 ndio yamuinayo. Ini 10,000 ndio yandiri kuda. Ngatichinogovanayi nepakati 3,000. Saka kureva kuti chisara tichitsvaga $1,500 ndio mari yamusina for the meantime. 7,000 haina problem iripo. Handiti chinhu chaifana kuita 10,000 chacho 8,500 ndio rinonzi kutaurira. Handiti saka ndoda kukukumbirai kuti pamunodzoka musi wa25 handitika munenge makutiudza mabhuku arapa zvichichi zvinopa kubatsirirana. Handiti mazvona zvinge zvirapa. Handiti mazvona there is no need yemabooks kana vanhu mataurirana imi muchidayira kuti aiwa fine zvamawirirana zvoitwa pachirume fine. Handiti ndizvo ndopanoda kusiyira nyaya yenyu nhasi kuti takavadzosera kumba. Tavadzosera kumba ndo zvavakadii takavapa mukana wekuti ngavachienda vambonotaurirana pachezvavo. Handiti ndizvo kuno hatiuyozorodza mapfumo. Mukaona takurodza mapfumo hatina kufara nevanhu vatachitaurirana navo. Next court